Session hoyo kwambi one kwambi NSK nasi ndina real master straight out of Chitown atsikwa ni mkomana Chitown Isaya sikamkuru pa Mandandi session munokwaza kutuzoti real master ndiani yeah real master is a little boy straight out of Santa Maria Crew St Mary's Chitown yona stari kubiri kwa mlonza Benson Tiverson saka takudedze pa Mandandi session marekeni marekeni pauda cheapest promotions grad entertainment because NSK Ngwambi and Boss Love to the mad fullest saka ndine mari demand na pa Mandandi session tungokuisira redeem chero mufana ngo chero ndandi isai sika redeem muno chimangi ande tatunonokerwa game changers oyo boundary yawaken Jesu aifamba nema disciples Jesu akanyorwa kuna Titus Jesu wekudivita diabolos kumazulu Jesu vese vanomuti ngozi ndati Jesu aisapfeka bhareta Jesu mwana womwari wekunazareta Jesu mwana wamai Maria Jesu wekufamba naPita wekuGararia inzwa Jesu aisada zvenjuga aisada zvempaka izvozvo Jesu akazvibuka akauya kusina dhabuka akauya ndobva azvibuka chinzwayo akazoti rimwe day ananaluka asedzwa nemteresi ishe huya ikumba kapambika kauya kane bvudzi rakairukwa kakatoda tenzi muteresa kakanuka Jesu akamutipasha munhu samutuka iwe zvandauya huna ungeza huna unochoda but iye angeza nemisodzi angatibuda andibukuta futi nebvudzi ranga achirukwa nemafuta anonhuhwira saka hona yaive pambi nemafodya anga atiputa zvivi zvake zvese zvagezwa zvatsvuka endachona hauna zvitadzo zvako ndatika Jesu akabuka karimonde wakatuka nanhasi wakaoma bva Jesu wakabuka Jesu akafa ende Jesu akapamuka munhu mutema but Jesu akatuka yo tofara chete zvizingudzi Christmas nasi vamwe votogadzira maChristmas pass vamwe votoita tumaChristmas party apa ndi Jesu akazvarwa Christmas yacho vamwe vantotenga tumachocolate bars emjokuita tumaChristmas cars votoswera zuva racho achimutadzira aiwa munhu wenyama ngati mburi zina nakuramba poka nambudzi wanakatoramba hade mapere mbudzi mbudzi asingade mapere pambudzi sarirwa wayo next thing for the ting now one name yawaken viritendi pay papa vafanotambidze mudakwa kwakwa vaziye kusiyanisa nzira nemugwagwa listen up yawaken ndavakachidza kuti kacha kusvika vabvunza mabhondu makwacha vadzungaire kusvika buda kumacha vamboda kundidrowa zvagumadza tacha vaudze 30 plenty ngoma papa ndangosvika pambare nditambidzewo tswanda ndandandindandandanda ngobata mai chinzwa vakutoka kama papa vafiritendi papa vafanotambidze mudakwa kwakwa vaziye kusiyanisa nzira nemugwagwa ndobura ngoma vanhu vakupakwa kwakwa vafiritendi papa vafanotambidze mudakwa kwakwa vaziye kusiyanisa nzira nemugwagwa ndobura ngoma ndati pano ndinoda bhinzi kwayo saka ndoisa muchinji kwa iwewe itotsinzinya ndinoibora ndobva ndaipinzira chinzwa handidi bhinzi yakashisha bhinzi neshisha bhinzi yakatuka kunge rasha riri pashisha ndinoreva bhinzi kabhinzi aisha tiri kumatombo kanosvidzwa naapisha bhinzi kakapinzika ingori bhizi kukwira nekudzika kana ukaiwana ibva watondipinzira ndinenge ndakuuya ndege ndava